Hey people, how are you? Seriously, guys, how are you today? How is your Friday? How's the Friday, guys? Hmm. Okay, let me see. Kuti ichi achina kufreeza here. Hey, hey people, how you? Mori boy here. How is your Friday? Mine is, so as usual. Precious Monica, Chinaka Tracy, Faith Moponder, Olivia Shava, Precious Dagmoisa, Nox blah blah, Blessed Bondera, Lutando, how you, Omi Jamba, Chinaka Tracy, Pamela Saidi, Tendai Gandhi Zanwa, Let's Tanya. Joyce Nwe, Watson Mutau, Noel Chikuzer, Grace Maisokwadzo, Bob Machkun, Ruto Chigona, how you? Ansinet Marenga, Claudius Mudenke, Olivia Shava, Johanna Mapiamo, Bridget Jana, Vanzo, Nyari, Nembaware Mozichikwede, Lane Muindisi, Vongi Kei, Blessing Chitanda, Rebecca Matunge, Michael Masike, Precious Moana Stole, Christ Wish Madziwa. Loka Jidunga, Tisinda Shigidi Mangojo, Milka Mopemi, Rosemary Tabirana Abre, Fortune Saurombe. This is my former classmate, actually my former high school mate. And I was fortunate from Biri High School. Shout out to Fortune from Biri High School. Wasu, Murisei Wasu, Kwamuri Koko, Blessing Chitanda, Privilege Dambam. Ellen Lunki, Joylene Mainzanisi, Vongai Trinos, Adelaide Nyamare, Len Monwe, Simon Katsandi, Anesi Dumbu, Nash, Patricia Giga, Anna Mzengere, Rosemary T, Tapira Nabri, Takumoresa Kewe Rose. Just here for like few minutes, guys. I had missed you so much. Rujeko Muchacha, Violet Vukumbwe, Plaxides Maguchu, Pamela Musa Wenkosi. Talk to me. Oh, talk to me, guys. Talk to Munyoro again. Actually, Paraba. Talk to Munyoro. And also, let me just give a shout out to Prudence Usea as well. Ndabamumtara on one of my story times, but I didn't mention your name because ndasingazoda anodaire kuti ndimumenshine kana kuti kwete. Prudence Usea pane one of my story times yandakaita ndichiti ndakapiwa munhu wemugodhi and also curtains. That was from Prudence Usea. Vanhu vekwausea vakagara pamba pedu kusvika vaenda kustand kwavo. That's the same thing that happened nemunhu anonzi Talcott Munyoro. Talcott Munyoro vakagara zvakare pamba pedu vakazotama vachienda kustand kwavo. So it's just funny, guys. Sevana, we grew up tine that connection taingosaramba tichivhisitirana, and now Talcott Munyoro is now my follower. Ndinotaura naye Talcott Munyoro is actually younger than me. Asi it's better asana mboenda mumba kwavo zvavo ndofanira kumboendako munoti hey zviri sei. Ona manje Talcott Munyoro vakagara pamba pedu vakazotama vakuenda kustand kwavo, saka ndinoziva vakabva pamba pedu vachienda kumba kwavo kumastenzi vekwausea
nevaKwamunyoro, these two families, and I'm still in good books nevana vacho vese. Ona manje it's funny life zvainoita. And but vanhu vakatama kudhara ndofunga I was still in primary vanataura kuti vakatama ndichiri kuprimary, then vana Prudence usiya vakatama ndakusecondary. So that's what happened. Just imagine, kuna 2004, 5, 6 up to now, we still in good books now. Tinoshanyirana and you are not shanyirawo. So ndo relationship yandakakura chizawo. Yeah. So yeah, that's basically. I just wanted to say hi guys. Muristei nasangu andisikunyogara ndakamirira kuti vari kubika zvinhu zvavo vapedze toenda kundorya tabva kare guys. Tingobvunza kuti zvapera here guys, tanguva tatenderera tadzungaira nemadziro guys. Nhasi bhudhimukudzei ndo vari kubika. As Mayday, Zandileka, sorry, Mayday is there kuactisa. Dari is my younger brother. I'm not saying good Zandile Day is my son, no, but I'm just saying to those who don't know kuti Indian, there is our, I think the last born, as far as I'm concerned, the India last born Medu. So yeah. What time is it there? It's 9 p.m. But magetsa amboinda tamira kuti adzoka ndobva tatanga kufunga kuti chabikei. Tatanga kuti chabikei ndobva vaita sei Greenview 1 guys. Vanhu vanonditi inini ndori kuGreenview 1 vari kuarea 8. Why don't you just inbox me? Ndombopfura pamwe ndikapfura nekuwa ndoti hi, how are you, where are you, ndopfura ndichiti hey, munoregere kumbondi inbox rawo. Maybe I'm pass through Greenview 1. Ndinombwanza kupfura ndichienda kunonzi kuAmalinda sometimes. KuGreenview 1 ndakambonyanya kuenda, I think first 2 weeks of Manjenje. How you? That's where you say I'm in Zimbabwe. Hey, zvise kuimimi mamuchidi unofunga zvekubika pakwa kusina magetsi nai magetsi angaita zvinoita sei? ndopa mamuchifanirwa kufunga zvekubika. Magetsi ainda tichangosvika ikaka ndopa mukadai matanga kufunga kuti tobikei panga achingodzoka maakutanga kubika. Zvino muzitanga kufunga adzoka. I forgot. Mine menjenjenje hasa inoshema kwa muchato uya nanhingi so zvakapera kuti I forgot. You mean wandinojoka ndichiti Malawi husband here wandine that one is a joke. Sandizoti upi. I don't remember Zandilesha. Only if you're asking about my personal life in my live stream, we don't talk about Shema, my celebrity or my socialites. My live stream, do utambane this is the one on singer zive. So that's the main purpose and we live stream. She goes on direction. This not a direction yet. It's not like we have a topic. No, it's not go. We are from Norway. I forgot which wedding. Like with Peter. Peter, there's no Peter. If it's about Peter, there is literally no Peter. She say, Anesi Dumbu. Yes, Shema, how are you? Hypocrisy. I could write to go to say. And hypocrisy go. I could report to Mashingo. Wow, Mashingo, could say Mashingo. Tinofara. Munishe papa moza ndinosvodedza ndinomba svodedza ndakasvagwa Masvingo pamoza yakuti kana kuti rujeko ndikuda kumwe mhandi kunonzi kuchiko zita rako kumucheke Masvingo malocations emutaundi kundiudzeiwo handimazivi nda kutombozouya ndomboita kana kuti 2 days ndiboona. Kune Rodin, kune Rujeko, kune Runyararo Westi.
Wait, Hello. but masvingo mune mucheke. Kune mucheke. BCD. Tete nharo kini. Haungaitisa nharo nesu varidzi vacho. Hatizivi hasingazivi kuti Handitombokuziva funge hako. Handitombokuzive neni kungoziva mazita. Ngatitengei number 1, ngatitangidzei mucheke. Number 2 rujeko. Rodini. Ehe. Westi. Hanzi? Runyararo West. Runyararo West. Kumwe kunonzi ku-target copy. Wow. Hekakura Majange. Yeukai. Yatutaurwa. Yanzani? Hanzi kune yanzi Jaziri. Majange inzvimbo. Ndoiziva iri surname. Hanzi kune inonzi Clipsham or Clipsham. Clipsham. Wow. Wakakura hanzi kune inonzi target copy. Makutaura nditi? Zvise timbonzwa nzvimbo dzouyu. Runyararo, Majanga. Idzipi Runyararo? Hanzi kune inonzi Pangolini. Kune Pangolini. Kune Siski. Kune Morningside. Masaka masvingotonje yakakura zveimi. Zvekutoti ukaenda netrip yako yayo unonopedza 2 weeks uchingotenderera. Ndopedza kwaaccommodation ndikapita kuzodhurirwa ndogara pai. Unonogara ndiani? Pane nemaecos ndanditese. Ndanditese kuti ndiani? Taurai. Uyu apesa uyu. Hanzi kunonzi Apiri. Apiri. Ane ndione maecos ane une maecos mina ndiita ane ndione maecos. Alright. Pasisiko. Zvayakakura zveneimi. Please. Ndine radio ndakuimbira. Ndikuimbire. My Lincoln. My everything. My Lincoln. My everything. Lincoln, long time. This Lincoln. Magadiko. Precious. Looks blah blah. Ndiribo ndatirega ndimbopindawo ndimbomhoresa vanhu ndavasuwa. Yesi Nox blah blah. Yesi Lincoln. Manjenjenje ndovarowa chokwadi. Iwe ndiwe warova. Niwewo. Ndiripo. Ndiribo risai Lincoln. Mushe. Ndiri right magadini. Tiripo. Ndiri Precious. Right magadini. Ipo zvauri kudya Precious. Ndodya mapopcorn yaitidye. Ane salt here kana kuti sugar. Ane salt handise sugar anake. Intribo ndenda kutongopa hanzi links unjani mfane khaya. Ngiphilile ukhala kusiza.
Oh, really? Umfuni wethu. Hayi ngiziphilele siyancengisa nje. Siyancencisa. Zvinorevei siyancencisa manje? Tiri kungonyengetedza. Yo, Lincoln. Ukuthi uhambe eJoburg uwani? Angitsho angihambanga ngahamba ngikhona. Uhambe weni? Video Uhambe weni? Kudala. Uhambe next week or uhambe last month? Hayi angithi vele ngihlala khona la. kudala. Uhlala uphi? Uhlala ngaphi? Ngihlala ePitori. Shero. Uhambe uJoburg ulokhu uyobona u-uncle wami. Okay, uthi yena uhlala kuphi? Uhlala uZalspruit. Oh, Zalspruit, honeydew. Yes. Honeydew. Uhlala uZalspruit olokho khona Hebrew. You Pronoko area. Naka. Lincoln notodzidzisa Ndebele because uzobuya uZimbabwe wena. Hayi icorona ngangani yayehla kancane ngizoza. Ngikuphatheleni. Lockdown. Ngikuphatheleni. Lockdown phatheleni. Ndikuyigrey. Chero chatidzisa mabayo. Handisi vangu kuti zvinorevei but hazvina kupindirana zvero. Handisi vangu kuti zvinorevei patelani but hazvina kupindirana. Hazvina kupindirana iwe Shema iwe. Hazvina kupindirana. Zvora wati ndokuyigrey. Manje mindiro yake yaramba kubata. Pakaipa. Apa ndopana ndakuda kutoombera umaoko kuti aiwa Shema ari kuziva zvaari kupindura zvinapa. Achikora Miye bodo. Kwakuti sipukupuku zvoreve. Wena sipukupuku zvoreve. Zvora wati like you balance. I see a taxi driver so Zvora wati you balance. That's what I say, Karen. I cannot thank you. ndakwira taxi anti ndakwira taxi pepa saka ndaida kumudza kuti ndinoita sei ndinozoburukira paCresta Mall ndaitobva kuHoneydew but ndinoburukira paCresta Mall handipazivi yange iri first time yangu zvazvanzi saka ndaimudza nechirungu manje hanzi chiko isikhulume isingisi wena sipukupuku ungasikhulumela isingisi wena sipukupuku saka manje ndakabva ndangonyarara taxi vanhu vese vakabva vaseka saka ndakabva ndangonyarara zvino svika zvanzi nemumwe don't worry ncherese ndichakudza kana wasvika paCresta Mall saubvira ipapo ndaingozoti munhu akangonditi sipukupuku hameno zvazviri kungoreva saka ndandotega ndibvunze zvorati balance
Parents uri kubvunza madirection nechirungu. Nhasi zvangu. My goodness. Guys, amana ini ndakuenda guys, ndakuenda live stream amana ndakudedzwa zvesi pakuri. Isichangotanga kuseka. Isichangotanga kuseka. Imagine. Totobatira mangwana. Wakutibvisa maswiti mumuromo manje. Nai zvako iwe. Aiwa vanhu vada kudya guys, ndanonoka kubika. Ndokuona mangwana guys. Bye. Bye. All right. Murare bo. All right.